Vadiwa vateereri, we are back with another episode pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Ichi chirongwa chatinoti Dzidziso na Sekuru Tembo. So yesterday I think kuna sisi yeu vakabvunza mubvunzo mu comment section vakati ivo Sekuru Tembo konova inokwesherwei komwana ko kana akaregerwa kukweshwa nova anoita sei, ko MaSare anopedzwa nei nenyora dzinopedzwa nei. Ndati nditobvunza nokuti zvinhu izvozvo vanhu vazhinji vane matambudziko akadaro taneta nokuzvinzwa. So I copied that message and I pasted pachat ra Sekuru Tembo. Rekai tinzwe vachiti pa Dzidziso. Makadi amadzangu makadi madzisawira mukasei Sekuru Tembo ari kuuya zvekare. Pane zvabvunzwa nevazhinji. Rega nditange kubata nyaya inovhundutsa inotyisa kunyanya yatambudza pwere zhinji nauye MaSare. Kune sare gono nesare gadzi. Rega nditange ndichitaura nenyaya yesare gono. Sare gono isare rakaipa, isare rinobata kuvarume nekuvakadzi kwese. Iroro sare rinopa zvinhu zvakawanda zvinotambudza vanhu. Vamwe vanosara voti munyama, vamwe voti chii. Iro riri sare kazhinji, sare iri isare rekugadzirwa. Rinoshayisa basa, rinoshayisa mari, rinoshayisa chiremerera. Wakaita relationship haite kana mazuva inoparara. Munhu anotokura kusvika pakutochembera asina kubvira awanikwa. Kumwe kutokura kusvika pakuchembera aritori mhandara chaiyo asina kubvira ambosangana nemurume. Ndo kamiriro kakaita mhando iyoyo. Saka mhando yakaipa chaiyo yemwe yetsvina. Kazhinji vanhu vanozotsvaga kudzin'anga kumaprofita kuti tine mhepo, tine chii, pamwe vachinyeperwa, pamwe vachidyiswa zvakasiyana. Dambudziko rokuti munhu anenge anetseka kuti papi chaipo. Kumusha kwedu hakuna ngozi, kumusha kwedu hakuna chii, ko papi pandasara. Kazhinji anenge ari MaSare anobata kwese kuvarume nekuvakadzi. Zvino sare iri kana richinge rapinda mumunhu rinoita kuti avengane nezviri padhuze pake, avengwe nevanhu, ashaye hanya, achingoita chiramwa, achiita kunge anoziva zvese, zvinongoita kuti zvidzinge vanhu nekuti rinenge richibaya vanhu vaagere navo. Ndo kamiriro kakaita musare iroro rinonzi sare gono. Rinopa zimunyama guru muupenyu hwevanhu. Ndaona pwere dzadzika nekudzika dzashaya kuti dzotangira papi. Asiko kune chisingazorapika here? Kwete, tinoti ese MaSare anorapika. Ndambobata sare regono, ndichadzoka zvekare kwariri. Rega ndichiende pasare rechipiri rinonzi sare gadzi. Sare gadzi harina zvakanyanyisa kuwanda, asi rinobata zvekare vana vevanhu nokuti rinoparadza marriages. Kazhinji kana richinge rakubata sare gadzi rinowanzobata iyo inonzi chimbereko. Rinowanzobata mbereko zvekuti munhu abereke, mukadzi abereke, mukadzi kana kuti anobereka vana vachifa nekuti rinenge rine mvere kudai. Kazhinji mwana anototamba mugotoenda kusikani zvese aritoripo. Then panonogunzva kunhengo yaamai akubuda inonzi chii, mvere dzaro rinongonogunzva panhova, mwana kutofa ikoko anozongobuda chinzi vanozvara vana vakafa. Kazhinji kacho chikonzero chinosakisa kuti munhu azvare vana vakafa ndiroro sare. Pamwe pacho mwana anotonobuda kudai. Chikonzero chekuti rakanoguma panhova, unoona mwana anongoti kure zvimazuva zvishoma mwana otofa. Kutsvaga chikonzero tochishaya. Saka ndo kamiriro kanenge kakaita zvinhu. Madzimai mazhinji ane sare anosangana nenyama yekuparikwa, anosangana nenyama yekudadirwa, ototaura ndakatsvuka vanhu, inga zvisi zvinodiwa nevarume ndinazvo. Ko izvi zvabva nekupi? Havagare mumba chichi. Kazhinji iroro rinogadzikwa pamunhu wechidzimai akachiviwa nevehukama kana kuti nevatorwa. Ndo kamiriro kakaita mhando dzeMaSare iwayo. Ko zvino munhu ane sare angadii? Angarapike here?
hongu anorapika. Chinhu chekutanga chinoita kuti arapike munhu ane masare anofanira kuzvigamuchira, ozvinzwisisa, ofamba prosesi yega neimwe kuti zvinhu zvake zvibude. Vamwe vacho vanofanira kunge vachinoona vemweya, vobatsirwa, votsanangurirwa ana sekuru kana kuti maprofita, kana kuti ivawo maprofets ariko mazuva ano, kana ari chero as long ari panzvimbo inokuita kuti abatsire munhu, anokubatsira isare richitopera, munhu achitorarama zvachose. Rega ndichiuya nezvinhu zvinorapa sare zviri padyo nesu tese. Kune vazhinji vedu tinorangarira, ndinofungira kuti makakurira kumusha. Ndinoda kuti titsanangurirane. Pane panokura chibage choita muchekechera. Pamuchekechera paye tichaona kuti kune chimwana kana kuti chibage chinoremara, chinoita chimwana chinenge chiri pamusoro pemuchekechera kudai, chotokura chikari kamuguri kanenge karipo. Ikako kamuguri ikako ndokatinotora. Kana tichinge takatora tokapisa kakadaro kese, kachimuguri kacho nekamuchekechera kacho tongokapisa chiri chimuchekechera kudaro pamoto, poita dota. Dota irororo ndo ratinozoshandisa. Ndambotsanangura masare maviri, asi rega ndirambe ndakangofokasa neipapo. Tinopota tichinwa kana risare riri mudumbu. Izvi zvinopedza masare ose, kunyanya aya asingaoneki wekuti unoti asa handina, kana ukanovhenekwa oti handina, unonwa dota racho kwemazuva angaite matatu. Sare iroro uchaona kuchibuda zvinhu zvakaipa kuzasi kusikarudzi yako. Kana uri murume zvinongo disappearwo zvongoenda, asi kana uri mukadzi kazhinji unotoona zvakaipa zvichibuda, zvinhengo nezvinhengo zvichitobuda kuratidza kuti sare rinenge richiita richiparadzwa. Asi kune avo vane sare riri kunze, unotorawo zvekare dota rimwe chete iroro opota uchizorera pane masare acho. Kana uchinge wakaratidzwa kuti wakariona, wanzwa nekuchekwa pasina chiri kubuda, unozorera dota iroro pasare ipapo kwemazuva angaite matatu kana kudarika. Kazhinji uchaona sare riye richinoparara. Wapedza izvozvo, kana wakachizonoitirwawo minamato, kupiwa makwenzi nemadzisahwira angaitewo kuti ubate chinobatika, uchaona zvinhu zvako zvichidzokedzana. Mwana uchitobatawo chinotoendeka, muruoko rwako uchitoitawo makizi emota, uchitobatawo makemba uchinokinura pamba pako, zvinhu zvichikufambira muupenyu uchitoshamisika kuti chii, hongu kamuguri kamwe chete kechibage ikoko. Saka ndo chikuriri chemasare akawanda, asi tine zvakawanda zvinorapawo masare zvakare. Tinosanganisira ana muChristmas tree, tinosanganisira ana Mexican poppy, ana bute nezvakawanda zvinorapawo sare zvakare richitoparara richienda. Asi chandakupai ichi hachichasarudza kuti igone ihadzi ichi, chinongoclear ese ari masare achitopera zvichitoita munhu zvakanaka. Sereka ndikubatsirei, kana tichinge tichishandisa makwenzi aya, tinofanira kugamuchira nemwoyo, tozvitenda, tozvinzwisisa, tisingapuruvhe kuti ndakamboshandisirwa chakati chakaramba, saka ichochi kuti chingashande. Shandisa nemwoyo uri panzvimbo. Zvikuru sei tinenge takupai pachena kudai, hachifaniri kukurwadza nekuti hauna kuchibhadharira mari, hauna kuchitengesa. Chishandisa iwe uchingobhadharawo kana kutenda kwako kuti zvinofanira kushanda kwandiri. Tigoona uyewo kane testimony, uchiuyawo uchiudza mukomanashi paplatform yavo kuti aiwa pandakashandisa chakati, ichi changu changa chakavharika, asi iko zvino ndakurarama zvakanaka. Iko zvino zvachinja, iko zvino zvindapakati. Dzimweni dzenguva wakauyawo nechapupu ichocho, tinogona kukuteera toti aiwa ichi tapedza kugadzira, takuda kukugadzirira icho kuti upenyu hwako uite zvakanaka. Ndinokutendai vazukuru, ndinokutendai madzisahwira, ndinokutengerai ana baba, tendai ana mai, vasikana vose nemajaya nevarida kuwana varida kuwanika. Ndinokutendai zvikuru. Komborerwai, itirwai zvakanaka, mubate chinorarama, mutitakure nedzimotokari, vanhu vapfume, vanhu vaitirwe zvakanaka. Musamhanyire kunotsvaga makwenzi ekuti mubva maita mazimari, mubva madii. Tangai magadzirwa kwamunozvarwa, zvinhu zvese zviite.
Fedari, that was a WhatsApp voice note that I received ichibva kuna Sekuru Tembo vachipindura mubvunzo uyo watainge takabvunzwa nasesi yeu. Kana kuri kunzi mune mamwe matopics amunoda kuti Sekuru Tembo vange vachikava those topics, please feel free to write in the comment section kana kuya ku inbox kwangu, then I'll forward your messages kwavari. Donzvo redu ndere kuti awo mamwe maconfessions atinonzwa anofanira kuti at the end of the day they must have solutions. I'll be back with another episode very soon.